Greetings, good people. My name is DJ Holly, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapwe, chitubu chinonwane munhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi chitubu ichi chine content iri healthy, content yakachena yakakodzera kunge ichikonsumwa nemunhu akaita iwewe. That's why you are here today. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Right, nyaya irikupisa zvamanje manje inyaya yekurambana kwase Wicknell neMukadzi Wavo. Mawane kusvikira pakutora front page ye Metro zvikanzi musikana achawana mari padivorce. Vamwe vakataura kuti aiwa ase Wicknell vane kadora vari kutadza kunyasodya bota zvakanaka. Nguva nenguva vanenge vachingofemereka even vachitaura watimo kuzoti vachidya bota. Rega mwana wevanhu aende. Vamwe vakati mukadzi uyu aingoda mari, aitozviziva. But pane clip randaona reumwe mukomana ari kutaura the reason why vaviri ava vakaita sei vakaseparate. Mawana sando clip randaya naro randoda kuti tiplay tonyasonzwa kuti ndizvozvo here kana kuti mawana. Saka without wasting much of your time, before you get into this clip, kana une business raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate namba dzangu ndo dziri kubuda pasi apa, tofambira nyaya dzacho handitika. Kana une nyaya dzaunadzo dzauda kuripota, ndibate futi pa namba idzodzo handitika. And let's not forget all in one herbal medicine, gwenzi raunofanira kugara naro mudheni, gwenzi riri kubata basa, gwenzi rakaongororwa rikanzi aiwa kagwenzi rinofanira kugara riri mudzimba dzese. Saka bata namba dzeapo unotora gwenzi rako ku all in one herbal medicine handitika. Right, moving forward, rikatinzoti chikonzero chaita kuti vaviri ava vasiyane chimbori chii? Masura se rushinjiro Zimbabwe kurise kwa muri ikoko mati mana enyika ndera kuti muri right ndara muri bata mushemushi. Nas urumswe chipiri Tuesday. Who do you choose mzara nas? Hanzi uripi naiwe ndripa live. Alright, bara munza uripi naiwe ndripa live. Alright, and tangatu maisa isu sevanhu vemedia vemakuwa. Let's just put in that way, bracket remakuwa. Tsvaka nyaya kuti zvirikufamba sei. Tati nenyaya tanga ngeine irikushungurudza rushinji rweZimbabwe kunyanya nevacelebrity ese nevanhu vakasiyana siyana. Even Rolls Royce yakatotumira message nezuro kumanagement yase Wicknell tikanzi ko chii chiri kuitika, because papa ine mapromises ekuti muna 2028 pane Rolls Royce iri kubuda yanga yakadesignirwa only for say Wicknell nemudzimai wavo. But unfortunately sekuziva kwenyu kuti say Wicknell munhu wechitendero, munhu anonamata zvakanyanyisa, achinamata kuJohani Masoweni sekumuona kwamune muchiita. So tamhanya tichitsvaga nyaya kuti chii chakonzeresa kuti mudzimai anga ane vana vairi vachigara vese happy family, chii chaita kuti vasiyane. Saka nhau nechikonzero chekuti zvitendero zvatinotenda zvakasiyana siyana, sekuona kwenyu kazhinji maiona mudzimai wavachivhayo achienda kukereke yake, vachivhayo vachienda kukereke yake. Papa sina chakamboipa nekuti munhu kana uchienda kunonamata unoenda kuchechi yaunenge wakasununguka, kwaunonzwa mwoyo wako uchisununguka kuti upembere Mwari, nekuti kunamata mwoyo wako kutenda kwako. So zviri kunzi chaitika ndechekuti Mweya wakangodeclare kuti mumiriro wakaita zvinhu vachivhayo vari kumbofanira kumbovari tange munhu ari single namai chivhayo. Yes, panyama vanogona kuzvida, but Mweya uri kuona zvisina kumira mushe, zviri kuzo pane chiga cherufu kumberi uku. Saka it's a good thing
vaseparatana muchato ukanzurwe. Ndo saka maona maijivhayo vasina kubatikana nazvo nekuti munhu akanzwisisa achisati vadanana vachivhayo, munhu akanzwisisa kuti ini ndinonamata kereke yangu yechipostori. Vakanzwisisana vakaudzana vakanyorerana pasi kuti ini handisi kuzobvawo kukereke yangu yandinenge ndichinamata, zvinova zvinhu zvakanaka. Ndo saka mamuri kuona vachivhayo muri kuzvinzwira rekati momira ipapa. Hanzi Mweya wakataura iwo kuti vaviri ava vambosiyana nekuti pamberi apo pane rufu, vakaramba vari vese. Mawana handinyasonzwisisa hangu nezvemweya, handinyasonzwisisa hangu nezvepostori. Saka ndokumbirawo vane ruzivo nezviprofita mundibate panhamba dzangu dziri pasi apa, tombouya tikurukure nyaya iyi. Mweya rudzi unorambanisa vanhu nekuti maziro angu andinoita netu knowledge tushoma twandinato, aiwaka wanano yakagadzirwa naMwari, ende wanano chinhu chakaita sei chakanaka, uye zvokupostori kune dingindira rekuti ravanomhanya naro kuti berekanai muwande. Patoda kuti timbodzoka kumashure mbichana. Mwana wase Wicknell ainzi haasi wase Wicknell. Se Wicknell vakaenda kuma-DNA vakasvika pakuposta ma-DNA results vachifara kuti mwana ndewangu. Zvinhu zvakudhara zvese izvi. And all these things zvinobuilda ende zvinoita zvichiita kuti trust pakati pevanhu ite sei iparare. But zvakutaurwa manje kunzi Hanzi Mweya wakataura kuti zviri nani, zvakakodzera kuti vaviri vasiyane. Handizonzwisise zvangu kuti zviri kufamba sei papa. Isa comment mucomment section wotaurawo mafungiro ako kuti unofungei, mweya mutsvene here kana kuti mweya wetsvina unoita kuti vanhu vaite sei vasvike pakurambana. Rega tifambe naye muchinda wetu muzwe kuti ari kuti chii chaizvo, because according to him ane masources ake, ari kuJohani Masowe aita sei amupa source handiti. Vachienda kukereke kwavo nemudzimai vachienda kukereke kwavo, asi kana yanguva yerudo vanosanganawo zvavo vachienda out vachidii. So pane kuwirirana kwaitwa, saka vazhinji vanga vari vakavenga vachivhayo kunyanya vafara zvakanyanyisa. Maka nechikonzero vati hanzi kadora madora kulupane chichi. Munoziva kuti madora aya anonaka, ende ukagona kuabika zvakanaka madora anonaka. I know kuti tiripo isu timu remadora tineta kufila offended wo zvedu, but madora anotojisawo sadza, mudzisura munotongoitawo muriwo, mukatenga beef dzama kuti manyama mazuano idzi, iwo manyama amanawo mazuano ayo, unotodya sadza ukatoguta. Ende madora anetse kuchengeta, anoitika kamwe chete pagore. Saka I know, saka taumboda kubata side remadora racho niranga kutaura kanzi zvitafudunda chichichi aiwa mani no mani, musadaro vanhu vaMwari, handitika musataure muchidaro. Right. Ndo nyaya yakanyanyotenderera, nyaya yakanyanyobuda kunzi aiwa kane mumiri una se Wicknell uya kuti vanyasorova shilailai. Aiwa vasi kunyasorova shilailai. Even munoona kana vachitaura vanenge vachitofemereka, watumo kuzoti vakuita sei vakufambira nyaya. Vamwe vakati aiwa ane kadora, ndo zvamunzwa mukomana charati aiwa madora anoitika kamwe chete pagore, meaning to say kuti pamwe zvaitika kawani pagore. And then the other issue yaabata apa inyaya yekuti hanzi mukadzi wase Wicknell aienda kuchechi kwake, murume achienda kuchechi kwake, meaning to say kuti ipapa patori nenyaya kuti iwewe mukadzi wako anoenda kuchechi yake, iwewe murume wako oenda kuchechi kwake, muchienda kumadzichechi akasiyana. Of course zvinoitika, but religion wise ma-conversations enyu mimi anezenge akamira sei. Pakashata mashi mawanchecha. Saka nyaya yakadora aiwanzi madora tinotomadyawo, tinotomafarira. Saka musanyanyotaura zvenyu nyaya yemadora. Nyaya hombe ndeyekuti mweya wakataura kuti vaviri ava
Mweya wakataura kuti vaviri ava ngavaite sei, ngavamboparadzana. Mawani isa comment section nangoti clear nyaya iyoyo kuti haisi nyaya yekuti hapana zviripo kana kuti madora zviripo, pakatoitika vana ndinozviziva here. Komana musaite zvekutamba nechinhu chinonzi rudo. Rudo rwakaoma, haumbogare pamunhu wausingadi zve5 months. Vamwe ndovari kuti aiwa mukadzi uyu aida mari chete. Kwete, anga asingade mari, munhu anga atozvipirawo kuti anga ari mumarriage nemunhu wake zvisina mari mukati. Asi sekutaura ndaita Mweya ndiwo wakumbirisa kuti zvinhu zvifambisa izvozvo, nepamusana pekuti isu venyama tine kuronga kwatinoita, asi wekudenga ane kuronga kwaanenge achiita. I think kana vanoteerera history yavachibvayo kana kuti vanomuteerera achibvayo akambodudzirwa pasowe kuti iwewe uchaita mari, kana waita mari ipa vanotambura, kana kuti ipa in fact musu pakadudzirwa munamato iwoyo zvakanzi ipa vawakasununguka vekuti because kana uchipa ndunzwa kuti vanhu zhinji vari kubva vachema vachiti muzvipatara muna mushonga adi kupa vanotambura. Munoziva chinonzi kupa kupa unopa munhu waunoda kana kuti munhu wauri kuda panguva iyoyo. I know hangu vari kuzopinza musangano mukati, kupinzawo musangano mukati zvikuita vachibva nekupinza musangano mukati zvaangofanana nemunhu anodanana nesingle mother. Unosvika uchingoidana nesingle mother, ukasvika pamba pake unoona kutotanga kutotengera mwana wake something kuti zvacho zvifambe zvakanaka. Ari muzvona hazvireve kuti unogona kunge uchitoda mwana wacho, but unenge uchida chi amai vacho. Saka ndo nyaya yacho yananga ndaya nayo about chivayo nation. Haisi nyaya yemadora va, but inyaya yezviri kuitika. Ndatenda hanzi sandi nyaya yemadora ba, but pane zviri kuita sezviri kuitika. Adzama mukomana akadzamba kuda kusapota idea yekupa. Hanzi Mweya wakataura kuti batsira varombo, aedza nepanogona napo. I think he deserve to go and see Victor mukomana. Handiti ndo maonero angu inini kuti haamboedza zvake kudefenda chinhu ichi. Handitika iwo maonero ako unomaonawo sei matauriro ari kuita chi ari kuita mukomana naye. Handiti but anyway ndo clip ranga ndava naro kuti ndikuratidzei kuti zviri kunzi Mweya wakataura kumasowe. Handitika ukataura zvakati nezvakati, hadzisi nyaya dzaitaurwa naTatelicious kunzi pari kuitika chipfambi, pari kudai. Aiwa, hadzisiridzo. Zviri kunzi Mweya wakasvika pakutaura kuti aiwa vanhu ava vakaramba vari vese vachasvika pakuurayana. Maybe vaizogona kutozosvika pakuurayana, umwe abatwa nechikomba poiswa munhu pfuti podeuka ropa, sezviri kutaurwa neMweya. Handitika so yeah, one. So as for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, Tukuti, thank you for supporting and thank you for watching, and it's bye for now. Gatisanga nemshi mu video clip rinotera.